kazwai vateereri, kwazwai vateveri vechibanda media neUncle Saint TV. Tinokukwazisai nekukuchingamidzai kana kari kekutanga kuenda pamapages aya, dzvanya notification bell usubscribe kuitira kuti patinodzoka zvakare nerimwe video unowana updates. Nhasi ndini Baba Chirenje, ndiri kufamba ndina Chief kurudyi kwangu Chief Chibanda, kuruboshwe kwangu ndina Dr. Sekuru venyika. Chief, ndichikwazisai muri sei presenter minyowana aiwa ipapo chete kamboomberere maoko aiwa paintro chete vauraya ndakazonzwa kumwa kuti zvondine green mudhara Chirenje ngaavhure YouTube channel yake nefacebook page yake. aiwa vaitorevesa vanhu ivavo zvofanira kutodaro. Dr. Ndikukwazisai nekukuchingamidzai. Tinogamuchira uchiremba. Aiwa, tinotenda chiremba. Aiwa, zvakakosha izvozvo kuti musatibaya majekiseni kana tati chiremba tibaya majekiseni. Ndatoti ndakutotsvaga zvimakoti zvewaiti. Aiwa, bayai nyika igarikike zvakanaka. Muri kuunza runyararo, munotaura runyararo, munotaura zveupenyu, munotaura zvinovaka nyika yedu kuti ienderere mberi. Saka takati chiremba wemashoko. Aiwa, tinogamuchira. Regai ndimbombera futi maoko kugamuchira title. Aiwa, maita basa. Ameno kucomment section ndimi futi muchabva masimbisa kuti ndizvo here kana kuti hazvisi nekunyora kucomment section. Ndizvozvo chaizvo. Saka tadzoka zvakare pano pachibanda media nepaSaint TV media kuti tikupei maupdates emafambiro ari kuita nhau yaBaba naamai Chirenje. Tiri muno muWestley. Vamwe vangati tatanga kusvika pano nhasi inhau yemusha uri mukati umu watakapira Godzi, iyo yasumudza nyika yose pasi rose. Vachema misodzi kuti mudhara wedu agara panze nguva refu, ngatimubatsirei apinde mukati memusha wake. Zvatinoramba tichingokutendai kuti aiwa, ruoko rwenyu ruri kuoneka kusvika tinosvika. Kana Mwari vakazvitanga, Mwari havakundike, Mwari vanozvipedzisa. Ngatienderere mberi padiki nepadiki, ipapo tinosvika. Sekutaura kwatakaita nezuro kuti mazuva edu akawedzerwa kusvika musi wechishanu. Takapiwawo mukana kuti tinge tinounganidza mari iyoyo. Saka tinoramba tichikutendai, tinoramba tichitenda vose vari kubata muchinhu ichi. Uncle Saint, tinodzokera kwamuri Dr. Aiwa, tinoda kuti tirambe tichingotenda mhuri yeZimbabwe sekunzwa kwatiri kuita Baba Chirenje, kutaura kwavari kuita nesuwo nemusi weFriday naChibanda tiri kugara pasi kuti tinge tiri tinovapawo title yavo, title ichapamidzirwa pamatitle avagara vainawo. Tiri kudzifambira nyaya dzachona. Panapa tinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nepatasviswa naMwari. Aiwa, pasina imimi rwendo urwu rwakanga ruchatiomera chaizvo. Rwendo rwakubetsera hama yedu Baba Barnabas Chirenje. Wainchiramba nichidzokorodza zita rizere nechikonzero chekuti tiri kuda kuti tinge tiri tinonatsonzwisisa nekuziva munhu watiri kufamba naye parwendo urwu. Baba Chirenje, vanhu vayo vanogara panapa Wesley sekutaura kwawaita, iye zvino mari yedu yave kuda kunanavira zvekuti tikangozamurira semhuri yeZimbabwe inobva yakwana. Zvakare ndakanzwa hama dzichiti taurai nemamwe masocialites, taurai nemamwe vanozikanwa, vanhu vari famous kuti vange vari vanopindura nyaya iyi. Aiwa, hakuna munhu asiri kuziva nezvenyaya iyi, hakuna munhu asiri kuziva. Mukaona vasiri kuposta vane zvikonzero zvavo zvekuti havasi kudii posta, but of recent takaona vanhu vakasiyana-siyana, anamukoma Faji vakauya vakaposta, the likes of Maititi also, hanzvadzi yangu makaona futi vachiposta. Zvichidaro nevamwe vakasiyana, ana Enifa online takaona ari kukanda each and every time basa richitoenda mberi. Nevamwe vandisina kudoma mazita, kana ndisina kudoma zita, aiwa, wadomwa zita rako naMwari. Mwari anoziva
vanhu vese vane shungu pamwoyo kuti nyaya iyi inge iri inoenda kure. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka. So takataura nababa Chirenje nezuro manheru tikati tichanyatsodzoka. Baba, process yemapepa ndo yandoda kuti tinge tinodzokera pairi. Nekuda kwekuti ava vanhu ava vanoda kuziva kuti zvave papi kuti magoni awa avhurwe, process yachona yakaita sei, uye kana yakatotanga pari nhasi tave papi. Ndinotenda Dr. Nauye mapepa epamushapa yakatanga kudhara. Tanenguva tichifambira namai Chirenje. Yapachinhano chepamusoro. Changa changosara kuti tizadzikise pfuma iri kudiwa. Tikavapa pfuma iri kudiwa, naivo makii vakatotora kudhara kwasheriff. Asi vakati makii aya ndokuchengeterai vaChirenje. Pamunoya nepfuma iyo ndokupai makii muita zvamunoda. Naivo vadhuwe vakavimbisa vakati vanofanirwa kunge varipo. Chishuwo chavo chekuti vaive varipo musi iwoyo. Nekunzwawo imwe tsamba yandakanzwawo zvakare, vachipunza vakati vanofanirwa kunge varipo zvakare. Saka everyone will be there. Saka mapepa apa advanced stage, kwasara kuti tingonosainirana nokucancel tichipedza zvinoitwa nezuva rimwe chete tinenge tapedza. Zvoreva kuti kana takati tiri kuzviita musi Friday, togona kuzvitangidzira kuseni tichivaudza kuti by 3 o'clock tokubhadharai. Mwoyo yavo zvavo haina kurema, vari kurerusa mwoyo, tinogona kutosainirana mapepa. By 3 o'clock tinenge tapedza zvose, tamumba. Wonderful. So tiri kuti this coming Friday, kana mari yedu, inzwai condition iripo, kana mari yedu ichinge yakwana, magoni awo anogona kuvhurwa nekuti chibanda wazvinzwa, nekuti hanzi makiye vakatonotora kwasheriff, atova mumaoko avo kutaura kuno. Kureva kuti ivo ndo vatova nesimba rekuvhura magoni awa. Aiwa, tinoti process yachona yasvika pedyo. Saka chakungotimisa ndicho chatiri kuramba chingodzoka tichema kumhuri yeZimbabwe. So mungaite idea here yekuti mari yemagweta imari, nekuti pa 25 apa hapana mari yemagweta, hapana mari yemacharges. Mungaite idea here, nezo takanzwa muchitaura kuti mari yemacharges inogona kuita plus 1000 USD zvichienderana nemari kuti iri kupinda mumaoko api mumabhenki. Ko yemagweta kuitira kuti ava vazive ava, kwaunogona kutongoita umwe anoti aiwa yemagweta ka chiregai ndibate. Ndinotenda inomubvunzo wakanaka Uncle Sent. Gweta redu rakati kuti riite rinochaja per hour. Vachaja per hour vakati kuti vaite nawi inogona kuvatorera 6 or so hours. Kwete kuti zvowande nhasi vanogona kuita 5 minutes, mangwana vaita 20 minutes, because pesa patikuenda tinova consulta tichivaona vachinyora ma-agreements. Saka ivo chavanenge vachiita, vanenge vachingonyora ma-hours avo vachiita se achikwira. Saka vakati ivo vanotiita $250 per hour. Saka iyoyo times approximately 6 hours. Ndo matauro avakaita. Takatochema nekuti vakanga vati rate yavo magweta epamusoro vakanga vati rate yavo $300 per hour. Saka vakatichemawo semachemera ari kuita nyika yose, vakati $250 per hour. Alright. Saka chibanda ndo wakaita mesi 250 times inenge iri ku 1.5 1500. Saka maybe plus or minus. Kona tongonongoita round figure, tongoiti pamwe 2000 yatiri kubudget omagweta. Because ndara tora 6 hours, pamgonogona kuzoita 7 hours 8 hours. Saka ngatingoise a budget of $2000 yemagweta. Sezvo ndara wati 6 vatava dzimwe isusu tisatambire kumashure kwenhamo. Ndo zvimwe zvakatikuwadza pakuunganidza mari kusvika pari nhasi, kuti hatina kuisa macharges, taifanira takagara tati aiwa tiri kutsvaga 27,000 kana 28,000. Chinova chinhu tichiziva kuti pane magwetawo
nemacharges. Aiwa, tinotenda. Ndofunga tese tiri kunzwa nyaya iri panapa. Ichisi chinhu chikuru tikabatirana. Kana kune nguva yandaona runonzi rudo runoshamisa, kubatirana kwemaZimbabweans inguva yatiri kumira nababa Chirenje. Ichocho baba kana neniwo nanhasi munoona kuti hana iyi inorova. Ndakazvifunga kuti inini ndakoshei. Ndambonyanyokoshei kuti nyika yose pasi rose isimuke iite rudo pandiri. Ndinoona kuti kubatwa kwaMwari. Ina ndaizvifungira Uncle Sent. Ndakanga ndinokutenda kuti mushandi wangu. Ndakanga ndinokutenda kuti ndinodzokera mumba mangu, asi ndakanga ndisina pfuma. Asi nokutenda kwevanhu ava vese kwandita kuti ndidzokere mumba. Iko zvinhu ndakutaura kuseni kuno kunanga ndichitaura na permanent secretary Mai Chirenje. Ndikati Mai Chirenje tabata plan. Ndikati tichazove bedroom redu ndiripi. Tinezenge takazogara sei nekitchen yedu nedining yedu zvinhu zvakazodii. Vakandiseka zvezhinji. Ndakati iva nokutenda ndekuti nyika yose pasi rose iri kutenda kuti tiri kudzokera. Saka tinofanira kuita zvinhu izvi tozvironga ina aidi kuti kana vanhu vaenzi vazouya tozoshaya kuti tiri kupinda muimba iyi. Tazvikurukura izvozvo angose munoziva kuti kuri kutonhora. Saka dzimwe dzenguva nyaya dzinenge dzapera. Asi amai vakaona vangoita pafoni pavo vangonyarara, unoya nenyaya dzakadaro. Unodzifunga kuti amai ngatironge nezvemukati tisati tapinda mukati macho. Manzwa akahanzi permanent secretary. Amenotiwo mudzimai wako kumba kwenyu ndiani? Ndo permanent secretary here, finance minister here, ndo ani kumba kwenyu. Anditi aiwa tinofara chose tichinzwa mashoko akanaka kudai. Isusu zvatakuita Chibanda. Ngatichivakurudzire vanhu ava kupfuurira mberi nekuita basa rakadii ravanga vagara vachiita rekuti pane zita rangotanga riripo nemanhamba aripo. Ipapo ndo paunokwanisa kuisawo kaeko kako ka$5 ka$10 $100 inodiwa futi 200 1000 inogamuchirwa kana 10,000 inodii inogamuchirwa. Ndofunga makaona amai honorable Jere anditi chingoti big shout out to her anditi vatete Shingi ndofunga makaona havana kunonoka vakangoya ne2300 yavo havana mozoti havana kumboshungurudza kana kudi kungoti angosei ngatisangane vobva vatongodi. Ndofunga everything is on record pazvakaitika. Kunyangwe newe unogona kutongofona anditi ukaona kuti aiwa ndoda nhamba idzo handisi kutrusta kuti ndiani, handisi kuhwisisa, ndozwa Angosei kana Chibanda, unogona kutongotifonera uye tisangane totouya proof yekuti watipa mari mapicture kana uchibvuma todii touya toposta zvichidaro senyika ichiziva kuti kune munhu waita chinhu chakanaka. Mukudaro futi unenge uchitodzidzisa vamwe. Ndiri kurangarira patakanopiwa 2.3 atakumbotaura behind the scenes. Taitotaura kuti angu achiti iyo here ingamura kani maybe chepiwa kana ma500 600 ndozo takatotaura tiri mmoja tichiendauka patakazoshamisa takuti 2.3 setakadesera 500 600 ende mozona nasanza ndati thank you. Ndakavaudza kuti zvamaita izvika mukandiona ndichitoti thank you ka ndatonyepa. Kuna Mwari anoita because inini maximum taiti kapiwa 600 ndo zvataitotaura. Aiwa takatogadzirwa tikapiwa 600 because ndakatotaura kuti aiwa ivavo iyo aiwa zvakatirongekei ende ichokwadi zvoti pakabuda 2 ka pakatanga kubuda 2000 zvikanzaiwa ngatingoitai round figure. Ndofunga yanga yasara 300 kuti iite 15,000 ndizvozvo vakabva kuti ngatingoibatanidza kaingoita itaurike. Ndakaona chisioneko newo futi unogona kudaro. Hazviro kuti vanayo mari ende hazviro kuti Mai Jere havana dzimwe hama dzinoda kubatsirwa nemari iyo. Aiwo zvakaitwa nerudo nouremu hwedambudziko, nokuti vanhu vanotarisa uremu hwedambudziko. Neniwo tinoramba tichivatenda, zita ravo harive pamuromo. Tinoramba tichivatenda nemi mose
vamwe vakabvisa 5 enditika vamwe vakabvisa 10 enditika vamwe vakabvisa pondo vamwe vakabvisa pondo 2 dzine 10 dzese idzodzo tiri kuti izvo aiwa makakoshesesa makaona ndichisekerera kudai ndine mufaro nokuti ndiri kuziva kuti takusvika makusvika kusvika kwenyu kwakatikoshera. Dr. pane imwe nyaya ndabva ndati ndifunge nditaure pane vakativimbisa masutu vai bhutsu dzedu tsoka dzedu dzinenge dzakati kurei kudarika dzevamwe saka dzinofanira kutanga kutogadzirwa iko zvino ibve mavaudza kuti aiwa tsoka yachirenjeka ine 30 point something centimeters inobva yatogara yaita se yagadzirwa. Ndina mukoma wangu ari kubhata gweru anonzi Goto kana singakanganisi gutu hero basa mukoma aiwa tine maextra size chaiwo kuti kana tazopfeka sutu handisati ndapfeka sutu ufunge musadaro aiwa ndinoziva kupfeka wetsuit pawakataura zvemasutu amai vakatoti imi munozogona kustepa here apa zvemaweksuit nezvemakaki izvozvi ndozvatanga kujaira kuti tipfeke but nokuti panenge pachidumburwa maribhoni nyika inenge ipo toda kumborowo smart. Ndaifunga zvakare ndikati musi wachona kana tapiwa nyasha ndakaona inonzi vediscovery vemaambulance ndaikavaona vakomana kwatiri kunokuzakurira aiwa kwakanaka idzi dzarira padhuze nesu hatidziziye. Anyway, takaona vediscovery, please tag discovery aniti ambulance for us. Ndakaona vane maambulance akanaka, vane mota dzakanaka chaizvo. Ndaifunga kuti vakaeskota vachirenje nemadignitaries musi wachona nemasirene yamaambulance because it's an emergency kuuya uzovhura makumikova izvozvo. Ndakutokumbirawo handiziye kuti discovered ndongowaona munzira but maambulance andiri kuona akanaka zvikuru kuti dai ndaipa maawards discoveries ndaivadi ndiye murume mumwe chete ane mahelicopter aya ari kugara paparenyatwa aripo Harare hospital aripo amunoona ane mutsara weyellow akanyorwa kunzi ane musaini weRed Cross pasara ndiye murume mumwe chete iyeyo discovery imwe chete iyoyo. Chokwadi ndasingatozviziva pawataura kuti apa izotitakura wakanganwa kutaura permanent secretary. Ona baba achirenje na permanent secretary wavo varivo zvakare finance minister kumba kwenyu handiti ndizvozvo vari agriculture minister zvose transport minister ndo izvozvo takangovati zvese nokuti she is the only permanent structure pano. Alright. Yes. Saka tichati aiwa vediscovery aiwa tiri kukumbirisa zvikuru kuti muzotitakurawo vachirenjeka mungotumira kana ambulance yamo munokwana kai mukutopinda motokwira aiwa ndinokwira ambulance ndinoida yakarira saidini motika dzakamboti tsambu aiwa ndinobva ndanzwa kuti ndini kachirenje aiwa handofunga shoko rasvika ava vakanakirawo kuti vanyepedzere kuita sevasina kuzinzwa vazvidizva vazvibata aiwa mukomana wechidiki murume yeyo ndiwechidiki ndakambonamata naye paalaska pachinhoyapo ndakatomboda kuenda kuti ndinodzidzira zvered cross izvozvi zvavaidzidzisa vaidzidzisa mapostori kuti aiwa munhu wese ngaazive first aid ndakatombonomiramira kuti ndipindewo imomo asi manje unoziva kuti edya vakutaura nechirungu isi takuda zvekutaura nechiva ndazoona kuti handinodyiwa pasamako ndofunga murungozvinzwira aiwa tichifara zvedu musi wachona aiwa tichaita rimwe vhidhiyo nhasi ratichaposta ratichakupa information yekuti vese vanoda kuvapo pachavhurwa mikova iyi munoi zvifambisa sei vese vanoda kupatina nesu tichipatina navachirenje kuvhura mikova iyi vamwe vanogona kuti aiwa isusu tiri vekupenda handiti toda kupenda musha uyu vasati vapinda vamwe vanogona kuti aiwa isusu tine matiles toda kuisa matiles musha umu
vamwe vanogona kuti aiwa musha uyu ukaplumbing yadhakwa nemakore 4 toda kumbocheka zveplumbing. Isusu chatinoita tinenge tichikupai maplatforms for free ekubva maadvertiser zvakare maproducts ani enyu, asi munouya tokurukura panyaya yacho iyoyo. Number 2 Chibanda, sekutaura kwatachiita kubackground kuti vanoda futi kuinza furniture, mibhedha, masofa, vanoda kuinza zvemaelectricals pamusha waChirenje. Aiwa, information yese tichaikurukura pavidhio ratakuda kudi ratichazoita iri nderangu naChibanda ava vanenge vasipo. Saka don't miss that video. Over to you Mr. Chibanda. Masakura mazunza. Tinotaurisa. Masakura mazunza saka handinenge ndiko encourage vanhu kuti mukana uchiripo ekuisa madonations anditika. Ngatiisei mari yatinayo, hazvina basa kuti $1, $1 million, $2, hakuna mari inonzi shoma, hakuna mari inonzi yakawanda anditika. Neuwandu hwedu mwonomwe akangoisa yaanenge anaiyaiga zvoita kuti tikasike kusvika patoda kusvika. I think ndo information andinayo pari zvinezvi. Shoko renyu rekupedzisira pazuva ranhasi pavidhio rinoi. Thank you Chiremba. Shoko rangu rekupedzisira ndirikuti mufunge kundiona ndichisekerera kudai ndimi. Mufaro wangu unobva mamuri. Ndimi makadyara mufaro. Nokuti makabvunza community inei. Uri kuona chimukova chatakavhura icho. Uncle Saint. Achivhurwa ichocho. Vanhu vanondopfuura nezuro manheru pane vamwe vakatopfuura unombogara vanheru. Tinenge tichivanzwa zvedu nokuti apa hativhure, taakuvhura nokuti makaunza mufaro. Saka ndinokutendai nekundiunzira mufaro, ndinokutendai nekubata kwamuri kuita. Rambai makadaro mufunge, tinosvika nekuti izvowo zvakasashamisa asi Mwari. Amen. Zvakasashamisa asi Mwari. Zvakasatoshamisa zvinenge zvitoshamisa. Zvinenge zvishamisa zvakare. Saka tiri kuti patavapa pakudiwa ruoko rwaMwari kuti zvishamise. Imi munoshamisa imi itai kuti zvishamise. Ndinokutendai. Aiwa, tapa kutenda. Aiwa, isu tovanzoda kuombera. Ngativaomberere vanhu ava nekuda kwebasa ravari kuita. Aiwa, maoko enyu awo sevazukuru vaUncle Saint, vadokta sekuru Saint. Handiti aiwa tatenda. Muri yeZimbabwe ndofunga kubatana kwataita pazuva ranhasi chikupai update yenyaya yavaChirenje. Ticharamba tikupai nenyaya yavaChirenje kusvika zvanaka kusvika vapinda mumusha mavo. Tiri mumusha mavo machonaka tichatomboramba tichikupai kuti zvinenge zvichifamba sei, tichiona kuti vari kuadjusta here kurarama mumusha after vagara makore anosvika 4 years akuda kuraudzira kupinda ku5 vari panze kuti vachagona here kuadjusta. Zvimwe zvachona tichatodana vanodzidzisa chaivo kuti vatozodzisa vaChirenje kuti aiwa mumba munogarwa sei. Izvozvo aiwa vanouya votidzidzisa achaziva Uncle Saint. Tanga tangojaira wakare street father kuti dzese dzinotaurwa apa vanorovana mausiku vesa vamwe vese vanhu havadzidzwe sitechidzidzwa nokuti vamwe vanoroverana apa pamunopaka motikari apa apa ndo vanoroverana va pane utori neringi popa maiwe usiku ka but kudhara taitomborova zvimwe ratoti bva yapo imi but kozvitakuti aiwa regai vaite zvavari kuitawo zvelife yavo vanozobva kana vachinge vapedzerana zvavo obva zvavo vega. Tinozara tichiklina kwachena tinozongonongowo zvimarara zvavanosiya. Vamwe vanouya nezvimabhokisi zvemachipsiwo, vamwe vanosiya zvisingatauriki pazvivhedzivheti. Tinozongoklinawo sevanhu vari saka munotombonzwa action kamumberero. Aiwa munoitika zvakawanda, munoitika zvese Uncle Saint zvinoitika but well no ndizvozvo ndakuti imhosva yedu tisu tigere pai murodi. Saka tinongoramba tichiti kuna permanent secretary no madam isusu tisu tiri murodi, saka let them be happy. Yes. Right. Sasa sekuru Saint madonna ndiri kuseka
ndikuseka yangu ndega bhozi I can imagine kuti action dzimwe dzikatanga uratambika because havazozoti munorara kupi ka dzinogona kuroverwa padhuze nepamurere chitende ichochi chinotombodzikira kupinda mukati but well hatina izvi basa nazvo asi tinongotenda Mwari kuti 4 years baba tiripo mukuona vanhu kana vachiona kana muri Zimbabwe chiona patakatsika tuwana twakauya kuholiday ndinototi ngatichorara pamubhedha apo naamai ini ndiyo ndizorara kuitira marize alright saka inini ndinosabza zvangu kurara kana nyoka chaidzo takadzirova pano mablack mamba takarova pano nokuti tigere musango asi zvisinei Mwari ndiMwari. God is faithful. He has brought us here. Kudenga kuna Mwari. Zita rangu riri pachitupa sekumazuva ese ndi Dr. Uncle Zaid. Aiwa, Dr. Uncle Zaid. Ndikunatsonga uri gamje chiremba. Ndazonatsonzwisa anzi chiremba wemashoko. Chiremba yerugare. Kuwe nerugare kunzoko. Aiwa, ndandina kuya ndega ndakanchifamba na Chief Menas Chibanda. Aiwa, mambo wematare. Mambo werugare. Mambo. Aiwa, tinozvitenda nekuzvikudza. Mwari kudenga wakuitire zvakanaka. Musakanganwe zita riri pascreen. Also, ku comment section uko, description, tichange tichikupai GoFundMe link, basa richienda mberi. Vanoda kunge vari vanobatana na Menas Chibanda kana Uncle Zaid, namba dziripo pa Facebook page, dziripo pa YouTube channel, munotibata ipapo, kana mune zvamunoda kusurprise nazvo, mudhara redu, vachirenje, moa tango varwa karika surprise. For now, it's much love and God bless you all.